Christmas itodii naijirafu. Una nhamo yakatusura musoro wese. Apa laptop yangu yakatsva. Vatsigiri vedu vachitoshaura kuti asi takaregera here zvinhu. Baba, tanga tapinda nemebombe papa. Asi tetigoti vanozongonyurira vana vavo madhaka. But every day totofa tichigadzira history baba. Baba Mandebvu. Ko text yapinda message ndiani? Ndiya Soko ari kudeiko mudaro? Ari kuti chikoyo Soko. Pangaona kuti pakagraftika keChristmas. Inzwa kuti ari kuti chii? Pari kunzi naSoko mumessage umu wabirwa cash. Saka vada kuti isusu tiite sekuru nyuchi tityisidzire mbavha idzi. Vati vari kufona mai manje after 5 minutes. Saka iwewe Giraffe ndiwe wato sekuru nyuchi wangu. Nechivoice chako cheche chinopedza kacheche. Ndopedza izvo. Zvine bhegi here. Akusa mari here. Vari kutoti vanokanda mari apa 100 American dziri kana rapera. Kana pane bhegi baba. Ndini chibaba chacho chenyuchi. Ndini baba nyuchi. Ndinosadza vanhu nyuchi baba he. Ndini chibaba nyuchi, chibaba chehistory baba. Hatauri abva afoni kuno. Baba Mandebvu. Rega tivatari. Isafoniyo panotora mari patinonzwa tese palaudika. Baba Mandebvu achikoro. Baba Mandebvu abirwa. Baba Mandebvu achikoro. Baba Mandebvu abirwa. Naga birwa. Naga chema.